vakomana vekuzwa vauya vachitsanangura chitiko aiwa chakaitika muzana nezuro kuThe Zanu-PF conference apa unoonekwa kuti aiwa vakomana veMidlands province pamwechete neMasvingo province aiwa vanouya vachiimba nziyo dzekuindoza mutungamiriri wenyika yeMasvandanzo Mnangagwa kuti aramba achitonga vehwendi 2028 kana kuti aatene his vision 2030. Vanouya panapa vanyatsoratidza kuti aiwa these guys aiwa vari kuuya panapa vachibraibiwa, vari kuzipa mabribes, vari vachipiwa chokuseri, vari kuchipiwa chokumhomwe. Sana menda masvika buda nyuko pana unobva subscribe like on the bell icon. Timina paendo kozonyera chiti Zanu-PF Midlands and Masvingo provinces could not hide the joy of receiving bribes to sing in 2030 in their Amazon at Zanu-PF conference today, all done with the motive of subverting the constitution of this country at the expense of suffering of people of Zimbabwe. Ndomasvikaondera chiti aiwa kana vakomana ava vachinatsokufunga vachinatsoziva the current situation yavari kurarama, they are not going to do this mantra kana kuimba nziyo idzi dzekuindoza mutungamiriri wenyika. Kuda kwokuti vanhu vanoziva kuti aiwa the ruling party yakakonewa and the ruling party iri kukonzeresa economic downfall pamwechete neunemployment. Tinoona kuti panapa vakomana ava because vaita masvika kuchiti these guys ingori happiness yekuti aiwa vapiwa mabribes, haizi happiness yekuti vari kuda kuti mutungamiriri wenyika Masvandanzo Mnangagwa vanoramba vachirula kusvika vaatina 2030. Mashoko ari kuda togwa panapa navakomana vekozo vachiexpose kuti aiwa these guys vanongotemba vanhu vanongoshanda nechekumhomwe ndo chavanongoya vachimbopiwa chete votoya voto sapota mutungamiriri wenyika zvinhu zvotoendwa. Mashoko anobuda togwa panapa tikuona kuti aiwa panguva yakadai tinoona kuti vhivi Chiwenga vanoshawa away tichiona vakomana ava vachivavharira kunze. Tudze mafunguro emurudi pamusoro pechitiko chingada comment section medu, subscribe like